vese vanonzwa uranyi soko rakanaka murise pasi kuti vanhu vese ngarinzweni uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda uyo unouya nasi uya pinda pamusiwo wazarurirwa Jesu ndiye nzira yeidiyega uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda uyo unoda dawiraini uyo unoda tiwirangeiswi uyo unoda upenyu darini uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda tumasoko pagomonemikana baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda baba wadikanwa ari kudaidza uyo unoda mangwanani akanaka vana vaMwari, toda kutenda nemukana watawanigwa wekuti tidzidze uye tikure mukati mechiKristu chatiri kurarama. Mangwanani ano toda kutenda Mwari zvakare nemukana wekuverengwa pakati pevapenyu. Chokwadi ari mazuva ano inyaya kurwadza nechimiro chiri kuitika mukati menyika, asi tinoda kutenda Jehovha nekuti tichiri kuverengwa pakati pevapenyu. Egerai ndikuzivisei vana vaMwari kuti mukana ukawanikwa uchiripo wekuti umurumbidze Mwari, murumbidze nemoyo wese, munamate nemoyo wese. Wana nguva yekuzviwanira nguva yekutaura naJehovha, uwane nguva yekusimudzirwa pakutenda kwako. Mangwanani ano tiri kuda kunodzidza mubhuku raLuke chapter 7 verse 11 kusvika pana 17. Ndo patiri kuda kunodzidza. Musoro wedu wenyaya unogona kutiwo Mwari anoona. God sees. Mwari anoona. Kana paine mubvunzo wanetsa vakawanda ndewekuti Mwari achiri kuona here? Ichokwadi kuti tinogona kusvika pachimiro chakadaro chekuti taomerwa, tapererwa neupenyu, tinogona kufunga kuti Mwari haachavoni. Munyika ine zvivi zvakadai, munyika iri kuraramwa ichirwadza zvakadai, tine mibvunzo mizhinji inouya mukati mekurarama. Kuti tiri kurarama muchimiro chakadai, Mwari vari kuona here? Pane zvinhu zvatiri kutarisira kuti Mwari anofanira kuita mukati mekurarama kwedu. There are many things we desire, we are longing for, kuti Mwari atiitire mukati mekurarama. But mubvunzo muhombe unouya ndewekuti Mwari vari kuona here zviri kuitika mukati mekurarama? Munovona vana vaMwari, uchitarisa chimiro ichi, vanhu vari kufa,
vanhu vari kurwarirwa, kune vamwewo zviri kuita. Pane paunowanawo tariro yekuti zvokwadi Mwari ari kuona, nekuti chokwadi pamberi paMwari zvinhu zviri kuitika zvinogona kurwadza, but mubvunzo haurambi kubva patiri kuti Mwari uri kuona here. Egerai tinoverenga mubhuku raLuke chapter 7 verse 11 kusvika pa17. Tisati taverenga, egerai titsinzinye tive nenguva yekunamata. Baba wedu vari kudenga, toda kukudanaiwo mangwanani ano. Tauraiwo kwatiri nenzira yakatsanangurika. Mutendere shoko iri kuti rigare mukati mehana dzedu. Kana zvaitwa zvapera, tinoshuvirawo Jehovha kuti imimi mutibatsirewo kuti tikuvonei. Chatiri kushuvira mangwanani ano mumasituations atinawo nekusiyana kwawo. Titenderewo Jehovha kuti tikuvonei. Titenderewo Jehovha kuti kana imimi takuvonai, imimi Mwari mutenderewo kuvona kuti zvedi vana venyu vane zvavari kukumbira kuti muvaitire. Maita henyu nekuti munonzwa uye muchiri kupindura minamato. Tanamata muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Tikanoverenga pana Luke chapter 7 verse 11 inotiyo, and it came to pass the day after that he went into a city called Nain, and many of his disciples went with him, and much people. Now when he came nigh to the gate of the city, behold, there was a dead man carried out, the only son of his mother, and she was a widow, and much people of the city was with her. And when the Lord saw her, he had compassion on her, and said unto her, weep not. And he came and touched the bier, and they that bare him stood still. And he said, young man, I say unto thee, arise. And he that was dead sat up and began to speak. And he delivered him to his mother. And there came a fear on all, and they glorified God, saying that a great prophet is risen among us, that God hath visited his people. And this rumor of him went forth throughout all Judea and throughout all the region round about. May God bless the reading of his word. Toda kutenda Mwari. Paita nyaya yemudzimai akanga aine mwana wake ari oga. Zviri kunzi nyaya iyi yakaitika mukaguta kainzi Nain. Kaguta aka kakari kunze kwemamwe maguta makuru. Now pano panoitika nyaya yekutiko muNain makanga mine nzvimbo mbiri dzaivigirwa vanhu. Vakanga vaine upfumi, vakanga vakapfuma, vaivigirwa mukati. They had precious or they had valuable graves which they could buy in advance. Vaitenga, vakagara vakatogadzirira kuti tikafa tinenge tichinovigwa muguva iri. But this scenario, the scenario which would take place is, kana usina mari waenda wonovigwa kunze kweguta. Kunze kweguta ndokwaienda vanhu vaita sekunge vaitambura. Saka panapa tiri kusangana nescenario yamai vashayikirwa. Ndo dzimwe nhambo dzatiri kusangana nadzo. Tiri kusangana nendufu vanhu vari kushayikirwa. Tiri kubvunza mubvunzo kuti zvichasvika rini. Now tiri kuona mai vane mwana wavari wega. It was a tradition in those days that kana mwana ari one or mine mwana mukomana, the son would inherit everything that has been left by the father, especially the firstborns. Vaizogona havo kudzikisa zvimwe kune vari kuzasi. Asi mai ava dambudziko ravasangana naro ndeiri. Vafirwa nemwana one akanga asara anga akabata upfumi. Zvazvaireva ndezvekuti kana mai ava vachizovafigwa kudai, zvaireva kuti mwana angafa uyu haasisina right yeupfumi, which means maiwo havasina right yeupfumi. Saka mai pavari kuchema kuti ndashayikigwa nemwana ari oga. Number 2, kana iri nhaurwa yeupfumi seyanga iri custom iri tsika, handisisina chandinacho. Saka mai vari kushungurudzwa nezvinhu zviviri mukati meupenyu hwavo. Now tiri kuona Jesu coming at the right time.
egerei ndikudzei vana vaMwari. Mwari kana kuti Kristu anouya at the right time. Many have argued and have got questions kuti sei Mwari achiita unga ari kunonoka. Don't worry my dear sister, don't worry my dear brother. Baba mai musatla, God comes at the right time. Mwari anosvika panguva chaiyo. Vamwe hamusvikigwi mafirwa, vamwe muchasvikirwa muchirwarirwa. Jesu anouya munguva dzakasiyana siyana. I'm so happy to announce this morning kuti God is coming in your way at the right time. Mwari achasvika. Ane zvakafa zvinofanira kumutswa. They are dead things. Mwari zvaarikuda kumutsa. Vamwe tanyura tafa muzvivi. Vamwe tiri kufa muzvimiro zvakasiyana zveupenyu. Spiritually dead. Vamwe takafa. Mwari dai atiitira nyasha. Tagona kusangana naKristu timutswe zvafa mukati meupenyu hwedu. Vamwe vane upenyu hwaakurwadza. Vakafa pamunamato. Mhuri hadzichanamati. Vanhu havachatendi kuti kuna Mwari. Vanhu vakafa pakudzorera zvegumi nezvipo. Vanhu vakafa pakuchengeta vabereki. Many things are happening. Tafa mune zvinhu zvakawanda. Mwari dai atiitirawo nyasha. Tisangane naye, tikasangana naye Mwari unovona. Mwari anofanira kumutsa zvinhu zvinenge zvafa. Saka tiri kuona mai vari kuchema, vanhu vakanga vatoenda kurufu, vanhu vari kugadzirira, vanhu vakubuda kuenda navo. Imwe chiratidzo or a sign that can tell us kuti rufu rwakanga rusina kumira mushe. Imhando yerufu rwacho. Number 1, chakatakurigwa munhu wacho chakanga chainzi muchishona bwanyanza. Bwanyanza yaingove muti mumwe chete unoiswa muti woiswa kune rimwe divi, vongomonerera chijira votokanda munhu pamusoro. Saka vakomana vanga vakatakura, mai vari kuchema. Now pane mascenario andoda kuti mubate maviri. Jesu ari kuuyawo nemhomo, vari kupinda muguta reNain. Vanhu vari kutevera Jesu, vari kufara, vari kutarisira Jesu kuti aite zvikuru. Rangarirai kuti paboka raifamba naJesu pane vanhu vakanga vasina basa naJesu, vanhu vakanga vaine basa nezvinoitwa naJesu. Chenjera kuti unyatsobuditsa kwauri chaiko. Uri kuhere kuzozadzikisa mabhenji kana kuti kuzosapota zvinhu zvechechi usingadi kusapota zvaKristu wacho. Vamwe vanogona kusaita an attachment with Christ and have an attachment with many things at church. At the end of the day havana basa as long vari kuda kuona pachechi varipo. Mwana waMwari, enda unoita ukama naJesu. Mai ava vari kubuda, Jesu ari kupinda nemhomo. We have two different crowds that I'm seeing here. Tine crowd ina Jesu iri kupinda mukati meguta reNain. Tine crowd isina Jesu iri kuenda nevanhu vari kuchema. Masituations akatosiyana. Vamwe vari kuchema, vamwe vari kufamba naJesu. Saka rangarirai chinhu ichi, zvinhu hazvimbofa zvakafanana. Zvinhu hazvimbofa zvakaita zvimwe chete. Situations may differ. Vamwe vari kutobuda vachichema, vamwe vari kutopinda vachifara. That's how the church can be stable. Vamwe vari kuitirwa nyasha, vamwe vari kuwana zvituko. Some are being blessed, some are being cursed. Some are greatly having many things in life. Some are struggling to make ends meet. Saka muchatarisa kuti mukati mekurarama zvinhu zvedu zvinosiyana vana vaMwari. Hazvimbofa zvakafanana. Things they differ. Vamwe vari kufamba naJesu vari kutsvaga mamiracle. Vamwe ndopa vari kutotsvaka kuti Mwari todine mudzimai ari kuchema uyu kuti ndafigwa nemwana. Vamwe vari kuchema parufu, vari kungomirira kungodya, then they go. Vamwe vari parufu vakatomirira kugoverwa kwenhumbi. Vana vaMwari, zvinovonekwa zvakasiyana pazvimiro zvatinosangana nazvo. Asi Mwari ngavongwe nekuti ari muchimiro chacho ndiye ari kuzvinzwisisa zviri nani. She understands much better the pain that she has. Saka tiri kuona mai vasangana naJesu. I love the way the Bible expresses this passage. Anzi vasangana naJesu. Mwari kana kuti Kristu akavaona. Ndopada apa vana vaMwari. Apa pabatei vana vaMwari. Kristu kana kuti Mwari akamuona. I wonder.
fambai neni vana vaMwari. I wonder, pane multitude yakawanda, kune vari kubuda vari kuperekedza munhu ari kuchema, kune vari kuenda naye kunoviga. Jesu ari kubudawo nemhomo, but Jesu achisangana nevanhu vari muchiitiko ichi, he doesn't miss the mark. Anonanga pamukadzi, anoona kuti ndiye ari kuchema. Maybe vamwe vanogona kuti mufundisi, ingori nyayawo yengoti vanga vakatopfekawo hembe dzeblack kavanga vari parufu ko vaigotadza kuonekwa sei. Mind you, rwakanga rwuri rufu rwevarombo uyu. This was not a funeral for those who were well up, vekuti vaigona kupfeka masutu. Uyu anga akangopfekawo hembe nje, generally kungoti angonzi rufu rwaitika. But Mwari is not concerned, or Christ is not concerned with the clothing. But zvakanaka vana vaMwari, Mwari haasi kunetsekana nezviri kupfekwa. Mwari ari kutsvaka zviri pamwoyo, ndo zviri kumunetsa zvatambudza mai ava. Saka Mwari paanoona mukadzi uyu, hanzi anomuona, hanzi Mwari paakamuona akamunzwira tsitsi. I love the stages dziri kutorwa naMwari pamusoro pemudzimai uyu. Hanzi vakamuona, vamuona vakamunzwira tsitsi, ndokubva vamuti usachema. Munoona pane vamwe vanhu vekuti vakakuti usachema ka unotowedzera. Vekuti unotoshaya kuti saka ataurirei. Ndinoona zvinoitika pamascenario kakurwadziwa, but Mwari ari kutaura with a command yakasiyana necommand ingataurwe nemunhu. Pano paakutaura munhu anomutsa vanhu kuvakafa. Ari kutaura kuti inini usachema, and he means it when he say weep not, usachema. Jesu akamunzwira tsitsi. Mamuchiziva here vana vaMwari kuti muupenyu hwatiri kurarama Mwari ari kuona. When God sees, he does not end there. Mwari anoenda paanother stage yekunzwira munhu tsitsi. Mwari anosvika anorwadziwa nechimiro chaamai ava. Ndandoda kukudzai vana vaMwari kuti Mwari ari kuona pamasituations edu ese. Mwari ari kutoziva kuti situation iyi ndofanira kuinzwira tsitsi. Mwari haana mistake yaanoita. He is a God who does not confuse himself. Mwari haazvivhiringidzi. Mwari haakanganisi. He does not err. Mwari haambofa akavhiringidzika nekuda kwakwe iwewe masivanda. Mwari haambofa akavhiringidzika nekuda kwanyu imi misamaita. Mwari paari kuona, he gets direct to the point. Mai ava ndo vashaikirwa. This is good news vana vaMwari. Mwari asingaite fembera seng'anga. Mwari asingaite fembera sevaprofita. Mwari asingaite sevamwe vanhu. Mwari anovona, anonzvera moyo. He knows exactly what is troubling you. He knows exactly the problems you are facing. He knows exactly the happiness that you have. He knows exactly the trials you have gone through. Mwari asingavhiringidziki. He goes direct to the point. Anoona mai avanzwira tsitsi. He had compassion on her. Apedza anovati weep not. We need a word yekunyaradzwa. Mwari anoona, this is the point where God is turning the funeral. Ari kuichinja to another dimension. Mwari ari kuti ndoda kumbomisa rufu. I want to stop this funeral. Mwari anomira, anobva ati vakomana, dzikisai bwanyanza. Mwari anoti vadzikisa Kristu, anodzikisa bwanyanza, voriisa pasi. Kristu anoraira. He came and he said, my friends, burutsai. Vamwe ndo vari kumhanya kuti vamwe vanhu vasaponeswa. Vamwe vakatakura misengwa yevamwe. Chimbomirai vana vaMwari mugone kuponeswa. Jesu anoti yamisa vanhu ava. Hanzi anoraira, haangokumisiri pasina. Young man, I say unto thee, arise. Muka. Mwari Kristu anomira omutsa murandarume. Murandarume amutswa, anomira, anomupa the following instructions. Kana wamira, wamumutsa, anotaura, and they that bear him stood still. Vangu vakamutakura vakabva vamira. A command has come. Hanzi vamira kudaro, uyo wangu akafa audzwa kunzi muka wakagara. Ndokubva ataura.
ndokubva apiwa kuna mai vake, rufu rukamiswa. Munhu akadzorerwa pachimiro chingatarisirwa naKristu kuti mai vangafare kudzorerwa munhu akakwana. Vana vaMwari, tiri kunopendera. Kristu kana abata basa haasiyi vanhu vari mahafu-hafu. He completes his job. Munhu anoshanda neperfection, munhu anoshanda nekuperera, munhu anoshanda nemwoyo wese. Murandakadzi ari kuona activity iri kuitika. Kristu ari kumutsa munhu kuvafi. Kristu ari kumisa rufu. Kana lunch yanga isina kudyiwa, zviri kureva kuti pavari kutodzoka, vari kutodzoka, nyaya dzepalanchi dzinenge dzatosiyana dzasiyiwa kumba. Nyaya dzaakudzokera dzichitaurwa, Mwari ari kunochinja the story. When they are going back, it's another different story. Nyaya dzaakutonotaurwa dzatosiyana. Hakusina kubata maoko, vanhu vanga vari kunotevera hakuna kubata maoko nekuti chavari kufambira chamiswa. God or Christ has stopped the funeral. Kune ndufu dzakawanda Kristu dzaari kufanira kumisa mukati meupenyu hwedu. Vamwe takatofa kare, takangotakurwa kuenda kumakuva. Namatai vana vaMwari kuti usatendegwa, kuti paspirituality yako usaramba wakangofa. Tendera kusangana na Kristu agone kuchinja, arivese rufu rwakanga rwakakunanga. Mwari kana akuya vana vaMwari ari kutsvaka kuti aone chido chiri pamuri. Mwari ari kutsvaka kuti kana akuonai when he sees you, he will have compassion on you. Mwari ndokubva amitira nyasha, ndokubva amutswa kuvafi. Zvazviri kureva vanga vakamirira guva uko, vanga vakamirira maburial order, vanga vakamirira kuti tizofushira, vanga vabhadharwa, zvinhu hazvina kubuda izvozvo. Mwari anogona kuchinja masituations. Chero zvanga zvagadzirwa kumberi zvinogona kushaya basa kana tasangana naMwari. Mwari ngaatibatsire. Mwari anofanira kutivona vana vakomana tichibuda takaremegwa. Mwari ngaatendere kuti ativone. Vanoti vari kuona mai vari kudzokera. I'm happy, I believe theologically vari kudzokera, vari kunosvika. Ndiri kuona pachiitika drama pamba. Vari kusvika, vari kuona mukomana wanga wakatakugwa, wanga uchinovigwa, uri kudzoka, uri kufamba. Chero vanga vanonoka kuzobata mavoko, vari kutotambudzika kuti zvino achabatika sei. Ita kuti kana Mwari achinja masituations, vanga vachida kukugadzirira, vachikusetera mapesi, vanoshaya kuti vochikugamuchira sei. When God has changed, when God has avenged the situations, Mwari adzichinja. Vana vaMwari, I'm happy to announce kuti kune zvinofanira kumiswa naMwari. Tine rufu rwakanangana neamo, tine amo dzakafa dzikasasangana naMwari, tinongoviga vakatofa kare. Kune vamwe vachavigwa kwaviri, vakatofa vari vapenyu, vozovigwa futi vafa. Mwari ngaatibatsire tivigwe tine tariro yekusangana naKristu. Tiri kutsvaka Mwari kuti amutse zvakafa kuamo. Vanhu vasiri kuchengeta madzimai, vanhu vasiri kuchengeta vana, vanhu vasina hanya nevana vavo, vanhu vasina hanya nevabereki. Ubaba hwakasobva kare, hwakaraswa kare. Mwari ngaatiitire nyasha mani, timutswe zvinhu zvakafa mukati meupenyu hwedu. Baba vasina hanya, vasingagoni kubhajeta nekuchengeta mhuri. Mwari ngaatibatsire, vamutse vanamai. Vanamai vasina mukanwa, vanamai vane makuhwa, vakafa pachiKristu. They are dead Christians. Vari kungofamba vakangotakugwa, havana kana basa ravari kuisa. Mwari ngaatiitirewo nyasha, vatimutsire vanamai vakafa. Vanamai vane vakafa, vane ruvengo, vane godo, vanamai havagoni kuyananisa, havana rudo. Mwari tiitirewo nyasha, mumutse zvakafa mukati meupenyu hwedu. Varipo vakomana nevasikana
vari bhizi kupinda mukati meupombwe, vari bhizi kupinda mukati mezvisina kunaka, vari bhizi indulging in drugs, vari bhizi indulging in sex. Many things are taking place in their lives. Mwari pindiraiwo muvaone vasati vasangana nerufu, vakatogwa kani Mwari vakatakurwa vakafa, vatendereiwo kuti vamutswe. Mangwanani ano, I have hope, I have good news for you church, I have good news for you mukati menyika yose, kuti Mwari regerai amutse zvakafa. Mwari anovona. Mwari kana avona, he does not remain silent. When God sees, he does not remain silent. I'll repeat again. When God sees, he does not remain silent. Mwari anoita an action there and there kuti zvinhu zvigone kudzokera panzvimbo. Kuda varipo mangwanana ano vanoti Mwari, situation yangu yakanga yoda kufa, ini ndiri pachimiro chisina kunaka. Mwari mukasapindira, ini ndichapererwa netariro. Ndokumbiro ndisangane nemi, ndo masituations endufu andakatakura. Ashandurei Mwari agone kureva chinhu mukati meupenyu wangu. Kuda uri ipapo uri kushuira kuti Mwari chimbondivonaiwo. But Mwari ari kutsvaka vanhu vari in serious situations. Ari kutsvaka vanhu vari kuda chido chekuti vaonane naMwari. Kana chiri chido chako, Mwari ngatiitire nyasha. Mwari akukomborere, Mwari akusimudzire munguva dzakadai. Mwari akupe tariro paunofunga kuti hapana tariro. Ngatidzorei uso hwedu tive nenguva yekunamata. Baba wedu vari kudenga, toda kukutendai mangwanani ano. Mataura kwatiri nenzira yakatsanangurika. Zviriko zvimiro zvaakuda kufa, zvikasasangana nemi Jehovha mukasazvivona, zvakatonanga kumakuva, zvakatarira nekurindira kunovigwa, zvekusazoonana nemi kechipiri. Simudzaiwo masituations edu, kune vakatitakurira misengwa iyi, kune vari kurwadziwa, vari kuchema. Misaiwo Jehovha vanomhanya nezvichemo zvedu, vasina hanya yekuti zvigone kurapiwa, vasina hanya yekuti zvigone kuponeswa. Kana imi Mwari masimudzirwa, bataiwo masituations edu. Tauraiwo kwatiri, kana mataura kwatiri toda kumutswa. Musamborega Jehovha, mutsaiwo zvimiro zvedu. Mutsaiwo zvimiro zvedu nekurashika kwazvo zvigone kureva chinhu. Muri kutsvaka maKristu anoverengwa pakati pevanhu. Muri kutsvaka maKristu anoshandura zvimiro zvevanhu. Muri kutsvaka maKristu anomutswa kuvafi, vane zenze, vane chido chekufambisa evhangeri. Bvisaiwo zvakafa matiri, zvatotiuraya, toda kumutsiridzwa mukati meupenyu hwedu. Maite enyu nekuti kana masimudzirwa imi Mwari, makatendeka kukweva vazhinji kwatiri. Dzoreraiwo zvimiro zvedu tive nemufaro. Taikuzivai muri vanhu vanobati Ishe zvakaendepi zvakafa. Mwari simudzirai. Kune vaiimbisa, kune vaiparidza, kune vaiti kana voita witnessing, kune vaisevha vanhu, hospitality, zvinhu izvozvo zvakafa. Vamwe vane zvikonzero zvekuti hatichazvigona, hatina zvatinazvo zvekuti tikuitire Mwari. Aiwa, mutsai zviripo zvishoma izvozvo tigone kuwana raramo. Maite enyu Mwari nekuti munotida. Muzita renyu rinogara nekusingaperi. Amen. Ngiyafuna lowo mlilo wabangcwele basendulo wabaqondise ezulwini benesibi engozini ubhikosi Moya
telu moya